tira familia dziko la Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe ndakadzibata ndakadzipakatadza ndiri kufamba nadzo muri Zimbabwe. Rega ndikuzivisei nyaya dzandiri kutaura pana pamari Zimbabwe ndine nyaya yepachimani mani. Yekuti zo pachimani mani pane mukadzi akura anotori nevana 2 akaenda kunotizira pamba pemwe murume paine mumwe mukadzi zvakare kureva kuti aive mukadzi wepiri ari munhu wechikuru aenda kunotizira pamba pemwe murume ane mukadzi wake kureva kuti akaenda achiziva kuti ndiri kuenda kunoita mukadzi wechipiri. Zimbabwe ndiri kutaura nyaya yakatika kuchimani mani. Mukadzi wandira nezvake uyu kana muchinge makuzoidzwa kumberi akasvika pakufa ninye kutizira kwakaita pamba apa atizira kwakaita pamba apa vabereki vemwana uyu vachibva vati tazvinzwa kuti mwana wedu afa but zvatinoita zvakasiyana nevamwe. Tichadzoka shoko rasvika kuti mwana wedu afa tichadzoka totaura nemi. Vachidzoka vakataura mashoko ekuti isusu zvatinoita hatina chatinoda kwamuri nokuti mweya waMwari ukaenda pamwana uyu hamuzivi kwakabva akauyisa mweya uyu ndiye autora zvakare hamuna mhosva toda kuviga kusashungurudza mufia. Asi zvatinoita isusu tinoti kana munhu afa tichipedza kuviga tobva taita nyaradzo tobva tatogadzira sati tadzokera kana zvikakwana pa 1 day tozviita zvese zvikakwana pa 2 days tozviita zvese tobva taenda hedu kotogarire pano. Hey! Pabatisisei Zimbabwe. Yepiri iri mukati meguta reHarare inosanganisira inzwai Zimbabwe inosanganisira Highfields, Lusaka pamwe chete neGlenville 3 iri mukati meguta reHarare. Amai vasina murume vakatsvagawo murume wekufambidzana naye kuti ndiyo aibabe wepano. Okay. But amai ava vane vana vakuruzve vakutogarawo mudzimba dzavo kunyange vasina mudzimba dzavo but vane kodzero yekuti mumba mavo chero mukapinda murume hazvibvundutsi nekuti vane ukodzero yeumai. Hatove amai ka inzwa Kepaudo zukuru wasekuru. Chii chaitika pafiyo? Dhuma mwanasikana na stepfather vake. Dhuma yacho ndepafoni baba kwakuchiba nhamba dzefoni dzemwana womukadzi kwakuchibata musikana uyu. Hello baby unonzani? Ndiani ndakambosangana naye kwakati imwe dzimwe nzvimbo dzinonakidza muHarare. Okay. Semuenzanizo ndakambokuona pa drive in pamakomva. Yes. Mukadzi mwana uyu isingo zvake. Okay. Alright. Saka alright ndingakuone sei unogara kupi? Fambai makadai musingo. Baba amekumagunde yekumagunde jekesa msutu yekumagunde kufamboko vakananga paLusaka vapindira Lusaka zvakaitika zvacho mwanasikana anogara ega baba vapa nhamba dzefoni dzemwanasikana uyu foni memudzimai wavo. Zimbabwe unofunga kuti chii chakaitika? Wow. Imwe nzira manyorero andatoisa pachannel pane rimwe wedhi randajenga kuti ndisaise ipapo nekuti rinogona kudzoka ndangoti baba vakatosvika kumba vakasvika vakatenga zvese zvinodiwa mumba muimba yekubikira ndangozonzvinga kuti vakatenga grosari. Ndikati grosari pane painodzoka but mwanasikana uyu akatoziva kuti ndi baba wake. Aiwa pakatanga kugara amai ava nemurume uyu mwanasikana hamboziva kuti haasi kutoziva kuti ndochii ndi baba wake. Haasi kutozviziva kuti ndiani ndi baba vake. How Bill? Baba zvakaitika apa nyaya tiri kutaura kaika mwenye wayo ari pamhepo akaimirira zviri kutoitika. Ramba wakabata ipapo pachimuti muteereri kani imwe iri kupisa inosanganisira ipi? Inosanganisira chimwe chezvimwe zvikoro zviri kugrade ECD kusvika grade 7 chiri kuchecheche. Vana vari kudzidza muklasi musina kana flow mekuti kana mukatsvaiwa maticha anobuda kuenda panze kana dhasi rapera ndo pavanozodzoka asi vana vanenge varimo imomo. Chinzwa baba bati mukasi madeski nemachezi arimo imomo mashoma kunonzi vana vanobhadhara maextra lessons ndo vanogara pamadeski nepamachea. Chikoro ichi hachina kuisa flow muklasi asi chakatenga bhasi nemari yavabereki. Munoziva kana vakuda bhasi paipa unonza upinde pagedhi
yes ausi kunyora asi kuita zvakati kusvikira wabhadhara mari yebhasi asi vari kudzidzira muklasi musina flow panze pane bhasi panze pane bhasi mwana anenge akagara akapacheya ndiye akabhadhara ma-extra lessons asina kubhadhara pasi papapi honorable minister torirai moyo vari kuzviziva here aiwa vasi kuzviziva tanditaka kuti vabatisa ipapi ere vanga vasingazvizivi kuti kune zvakadaro zviri kuitika toitawo panyaya dzemakavha muzvikoro baba kune makavha ari kunzi watenga mabhuku kunodiwa $8 yekukavha mabhuku mabhuku aya anokavhwa kupi kwanzi isusu ndisinoziva kuti chichi chaitika pakukavhwa kwamabhuku imi mukunzi aichita $8 vachada kukubatai kusvisa nyaya yekuti muti munobatika sei ichokwadi mhuri yezimbabwe panopisa pachimuti panhefenyuro ndinogara ndakareva mhuri yezimbabwe kuti zita redu tinonzi national fm mukasvika panapa masikati usiku hapavhawe panapa 24/7 masikati kunaya kutonhora kana kuita sei chinenge chakangobatwa ukakwira mugomo ukapinda pasi pemumaini ukapinda mugonyeti kana kudhiraivha kahonda fiti kunyange uri muno mustudio kunyange vari kutengesa mavhenda magweja nemahwindi aiwa mukange uchibata chetika chinotendedwa kudaira nemunhu wese kunyange vari kumajere vakuchinzwa tinonzi vachitidana iko kuti uyai kuno nhamba dzandiri kufona pano munozimbabwe hatina chipomerwa uye hadzinyadzisi inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 1 nhamba idzadzi people 2 musamoti ndepi kutambisa nguva 3 kana mune zvamunoda tange matora bhopwenye nepepa kuti kana ndiinazvo pandinokupai makutonyora musazomira kuti ndepi inenge yakamirirwa nevamwe asi shoko guru ndere musabhipa tinotenda baba Isabel vapindira kamustudio manje vanenge vakudziposhongora manya pafacebook page yeNational FM Zimu unozvionera ipapo kuti zvakamira sei kana kuenda kapa National FM WhatsApp channel zvese zvinenge zviripo. Udzai vadiwa vatereri manyama kuti muri kuona Monya repa kanyemba ponda pose alongside Monya repa gokwe keda munhu wakatsuka kuti sei po rigiti vu ayaya hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rigiti vu Zimbabwe Africa the whole world yamirira nyuta igejo icho kwa dimbori ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura tsutika matima nawo senyika ino Zimbabwe rikandikoti paka yesh mapindira papi papa pandiri kupindira iko zvinozvi nezita rapo panotoda kuti ndisimbe nokuti nyaya ndiri kutaura pana pamhuri yeZimbabwe yakaitika kuchimanimani kuchimanimani mhuri yeZimbabwe kune mukadzi akaroorwa ndokubva aita vana vaviri ndokurambana nemurume wake but pakasiyana nemurume wake akadzoka kumba ndokukanga kugara muri imwe nzvimbo iri kuchimanimani mushure mekuroorwa kunonzi kuchecheche abva kuchecheche nevana vake vaviri ane 7 years neane 5 years ndokutsoka kugara pamba kubva zvaabva kuchecheche kwanga akaroorwa nemurume wake ane makore onda 7 years achigara aripo pamba apa okay zvadaro mhuri yeZimbabwe rikandikuzisai kuti izvo mukadzi uyu agara apa akabva awana munhu akamuda kumukanda shoko kana kuti kupfimbwa achibva ada vakawirirana kudaro vanonzi iko zvinozvo vanga vane mwedzi nokona kuita iyo 4 months mwedzi mina vachidanana nemurume uyu nyaya iyi yanga isati yambobuda zvekusvika kumuridzi wemurume asi yakangozobuda zuva rimwe chete mushure mekuti mukadzi uyu anga atozvitakura ane pamuviri akati handikwanisi kugara pamba pevabereki vangu ndine pamuviri mushure mekuuya futi nevamwe vanhu panapa ndovhonetira imwe mimba panapa zvakare ndinenge ndakunyadzisa kana kupa vabereki vangu mutoro tenyoroshwiri pinifo wakachwemba kiminikasha right inzwa baba pati mukadzi uyu anosvika pamba feya pane murume nemukadzi wake nevana 4 achiti ndauya ndatizira ndakazvitakura ndine pamuviri ende changa chiri chokwadi mukadzi uyu pakaita pamuviri akazvitakura akakwanisa kuenda kuchipatara ndokubva anotonyoresa next of kin anomirira nokuona pamusoro pekusakura uku inove mimba kana kuti nhumbu achinyoresa murume wake zita rakanyoresa ndore murume wemunhu ari pamba paakanotizira apa okay murume achiudzwa kuti ndauya ndazvitakura akati kudini right murume akaudzwa but akaita mashoko akaita sekunzi kuzvishingisa kana kuti ndiri kuvhundutsirwa nemukadzi zvikanzi iwe
wai uchingoramba uchingotaura uriko kana une nhumbu yangu uya zvikumba konga kuziva sei uri kuramba uchitaura uri ikoko kana une pamuviri pangu huya haukuziva rekumba rega ndikubatei muromzwa nemurume uyu chokwadi achibva ita sei right rega ndikoti wamukaseko timuda kurakabana chimo timuri kufamba tarisai machako azviri sei honje mukomana auzwa zvikanzizvo wai uchigara uri ikoko kana uri pamuviri pangu uya zvekumba kwangu mukadzi ndiyo ndikurongedza kabhegi kake hamai kumagunde hamai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko akananga kumba kwemwene wenhumbu yes ndofana usvika ndofana pamba ndofana kugara paside pemba imwe iripo right mukadzi uyu paakaenda nakuenda ari 1 akatora mumwe mukadzi anogara muvillage umwe anove mai chairman kumuperekedza achibva achisvika yakagara akakwanisa kuita mashoko uyu mukwasha nemukadzi wake anove ndiye akatizirwa pamba uyu anditari mukadzi wake nevana 4 amwene amai vemukadzi wemurume ari pamba apa vakanga vatoshanyawo kwasha ari kutizirwa vamwene varipo ambuya varipo so anosvika nemashoko ndauya naamai kana murume wangu ari mukuru munzvimbo ndine dzimwe unyaya dzandirobata dzakafanana nedzimadzimai idzi okay saka ndauya naye pano nekuti mashoko ake ari kuti iye mimba ndiya baba vepano ende ataura nababa vepano avafonera ndiinaye baba vepano ataura mashoko ari shuwa mashoko ari kuti kana uchiti mimba ndiyangu kuri kugarireyo kumba wakuzivi here saka ndamuperekedza chikonzero ndatonzwawo achinzi kumba wakuzivi here saka ndauya naye right angakubvunza mashoko aya ndambuya vemukwasha wepamba apa anove amai vemukadzi mukuru ari pamba apa vanosumuka mashoko amai aya vanobuda muyadhi vanobuda kunze kweyadhi vanoita zvokufonera mwana wavo ari mumba anga achiri akarara mwanangu ndabuda kwakare wambomukawo here unofanira kumukawo kuseni ushamba pani pamba pako mwana mukadzi anobuda panze achibuda panze ari kuona paine vanhu anoudzwa namai chairman kuti tauya panapa but ko mama venyu havana kukuudza here taudza kunzi mama nakuonene vatotondiudza kuti wabuda kudhara zvikanzi tavaona pano tikatotaura navo zvikanzi murevesi ko chii chanetsa zvikanzi tauya namai vari kuti vane mimba yemurume wenyu mukadzi mukuru anosumuka anofamba makumbo 3 kusvika pane mukadzi uyu zvikanzi amuzvizivi here kuti pano pane mukadzi imi muri wemunzvimbo inoyi amuzivi here kuti murume wangu ndini mukadzi wake ava ndivo vana vake uyezve panapa pamusha pakakwana pane murume nemukadzi nevana vake zvikanzi ndinozviziva pa ndakadanana naye chero iye zvakare akandikombisa futi achitoziva kuti kumba kune chii kune vana nemukadzi saka chaita kuti ndiuye panapa chinhu chakaisa pandiri ndakazvitakura mukadzi kuti pa kumaziso kwemukadzi wepiri achibva musvipira achibva abuda kuenda mba mamai vake munorora mai vake akaona mai havapo mai vachibva mufonera zvikanzi ndozviziva kuti kunditsvaka zvikanzi zvikanzi uyai kunoko zvikanzi aiwa ndiri kuuya gara zvako zviri kuitika ndiri kuzviziva ndiri kuuya ndobva adzokera mukadzi mudiki panani pane mukadzi mukuru pane mukadzi zvikanzi izvo uri mudiki naamai vangu nefemili yekumba kwenyu yese idiki naamai vangu mukadzi andoramba akagara pai so kwakatenga kupisa zvikanzi namai che ini ndinoda kuzobuda panapa nekuti mashoko murume nyarunoita sei ari kunonoka kuuya akuti zvikanzi nemukadzi mudiki mukuru muri kuti murume wenyu ani nani murume ndewangu inini muri kuti murume wenyu respect kwandiri here kuti murume wenyu muri kurespecta kuti brutala yevanhu vaviri kuti mukadzi mudiki nemukadzi mukuru zvikanzi aiwa chandinoziva kuti murume ndikutaura panapa ndowe pano zvikanzi alright zvikanzi mwanangu chibva paukagara apa enda unogara pamvuri apa mukadzi mudiki pakakagara akunzi unogara pamvuri nokuti paakupisa anosumuka kuti aende pamvuri asi andasvika pamvuri ndopadona adona ndiye munhu adona murume akatozvaya nemotokari kunzi papa penye padona munhu kutakura mutumbi wemunhu anooti ameno munhu aendesa kuchipatara aendesa kuchipatara dokta ari kusvika ari kuti munhu akuchisina but pakasvika pane kudziya mbijana zvitoka limonzi mboita zvakadaiso zvikanzi no munhu aita sei mutisiya 2 days mutumbi uri mumochari anofanira kunoripota manje kuti munhu afa ndiani maicheya vari kupi maicheya vakatozoshedzwa vanga vasiya munhu aiwa maicheya vachangobuda munhu akasisara achisumuka maicheya chita sei vachibuda akatodonha maicheya vaita sei vaenda saka vakasara pamba pa vanei naye zvikanzi tumashiripiti
zvaoda kuita zvino zvingaitere kuti ungadzi panapa ungagara panapa semurume nengadzi hazviite. Munhu wanike munhu aita sei munhu akutobuda furo munhu akuzonyongoka munhu murume ashedzwa atakurwa koma muita sei munhu atakurwa aendeswa kuchipatara aitwa zvaitwa mukwa diki apana pedza kana 1 hour munhu sarai afa kudaro 2 days munhu ari kumuchare murume asati audza hama dzimukadzi kuti mukadzi afa ndo kuzotora mari ndokuenda kwaSabhuku achiti ndine mukadzi akanga uya pamba pangu ndaidanana naye ishoko ranga ripa muviri wangu but akauya pamba ndisipo andisi ichi chakaitika akafa abvuma musa kudara mukadzi ari kushedzera kuti pamba pani mukadzi wani asvite hama dzemukadzi uyu dzichibva dzaende kwaSabhuku dzari ngatisangane nawo zvikanzi ndikuona mukwasha uri kunetseka nekutambudzika kuti wafirwa pamba pako aiwazve maidanana murudo but kana munhu asvika panguva iyi afasve ende akaunza mweya munhu pamunhu ndimwari anotora zvakare mweya pamunhu ndimwari nokuti ndiye anoziva kwaakabva saka iwe usanetseka auna dambudziko mwana wedu waitomuda iwe kuti atouya pana parudo zvamakaita imi kuti mwana azouya pana paka zvakakonzerwa nerudo saka unoda mwana wedu iwe aurai uri kutochema nokuti uri kutotodza kuti mukadzi akare pamuviri kureva kuti uri kutochemawo zvakare mwana wako afira pamwana wedu saka zvotakuita isusuka tine tsika nemutemo wausingazivi watinoita kurarama kwedu isusu kwedu kana mwana wedu afa wachitendera tisvike ungasvika kuti maybe hai ndichaita sekusa chako but kana tauya tichipedza kuviga tinoita nyaradzo tapedza kuita nyaradzo tobva tatogadzira kunonzi kukomba kuya zvikakwana mu1 day toita zvikakwana pa2 days toita asi iwo titsvagire chikafu chete but zvatakuita panapa ndezvekuti usati waunza mutumbi tiudze kuti mutumbi uri kusvika riri pano isusu mutumbi uri musi wakati isu tofanira kurara tiri pano utiratidza pachachererwa guwa patinorara panapa isusu tofanira kurara taziva pari kuchererwa guwa ipapo pari kuchererwa guwa ipapo ndo paticharara isusu veukama hapana anorara mumba kunaya kutonhora kana kupisa ticharara panoita sei panochererwa guwa vauya pavakasvika apa mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakasvika vaine munhu wavanga vainaye angakashonga kana kuri chichitoti magemenzi kana kuri chivanhu toti nganga godobori kana kuti svikiro ndobva varara ipapo mangwana kuseni vachibva kuti no mutumbi wasvika mutumbi uchisvika zvikanzi sori mukwasha chatoda kuti taure newe panapa mwana wedu anga asina imba pano saka anopinda imba yani achibva kumochari anosvikira kuguva ndo imba yakaita pano achibva ikoko abva nanga kumochari Sabhuku akatomba kuti vedu we apana kana manga mabvuma kuti imi murume angari wake abvuma madima ngomuisa imwe dzimba dziri panapa zvikanzi ko mukazi wepanapa anoti kudi kuisirwa chitunda mumba chise chama yake ndobva wananga mutumbi ndobva waendako mutumbi wakuda kunovigwa mukoma KB vanhu vari kuchera yakave maiwe vanhu vanga vari gomba pasi yewe nyoka yawanikwa pasi apo vanhu nyoka vanhu vachipera kutiza mukati imomo nyoka ichawanika handi anopinda mngu akati vakomana hongu hamuchaioni zvenyu bvunzai isusu saka tiri vakomana nyoka yenja ku umwe atotemwa nechimwe chinhu chakachicheresa imwe vakati vakomana ka anga kungopinda vamwe kwapinda vamwe nyoka vanhu vakati aiwa chinjai pamwe zvikanzi vabereke mwana aiwasi kana makundikana kuchera guwa takupesa isusu varidzi guwa rakazopedzeswa nehama dzakabva kumushe kwemukadzi hama dzemushakabva zikanzi hachisi kukushorai muri kuti mune zvamaona asi kana mazviona nesu tichazviona kusvika vapedza handi pakuti mutumbi pavakapinda hama dzemushakabvu dzakaona nyoka havana kuona nyoka ipapo kune vamwe mahwani akataka kutobuda pamushawe vachiteza parufu kuti zviri kuitika vachera vapedza zvikanzi right panapa toda kuita nyaradzo mashoko anongotaurwa kunzi vedu wee tiri kuchema mwana wedu akafa musi wakati zvakadai so ndipapo zvikanzi totyibira tochema hapana nguva yekubika doro ende motitengera masupa tauda kugadzira munhu gore ratokwana here tauda kukomba munhu ndobva vaita izvozvo zvikanzi mangwana kuseni tiri kumuka tichinoona kuguva kwatikakomba kuti kumire sei papa mangwana makuseni murume achibva anzi tine tsitsi newe patiri kunanogona guva remwana wedu usatevere mwana ndewedu toda kumubvisa musha muno mutende naye tikamusiya muno mamugarike nemukadzi wako watiri kutsvaga takukudza manje watiri kutsvaga isusu ndiye akatora mweya wakaiswa naMwari iye asiri Mwari kana ari Mwari tichazviona kana ari munhu tichazviona munhu anga akapfeka zviya atungamira kumenda kumberi asvika aja kujamba mozati guva kana rakaitwa matutu kudai soka munhu uyu aizama kuda kujamba guva kuenda kuseri but aikundikana kujamba guva aitsika pamadhaka aya
kwanza akaita 11 times achizama kuda kuri jamba kekupezera paakajamba kati ndajamba vabereki chisvika ipanapo Okay. vachibva vasvika vachibva ona varipo ipapo. Saka vanhu vakazoita zvezvekuti timboteverawo timire hedu kure but tione zvikuita sei zviri kuitika. Vanhu vachibva vamira kuchibva kwasumuka kunyatsosumuka ndo vanhu vari kuona kuti chiedza chiri kusumuka ipapo but chinotaridza chinotori mufananidzo unotaridza kuti wanenge munhu achisumuka paguva. Kusumuka vanhu vanga vakaunganayo kwakutanga kutiza vachidzokera kumba vari kunosvika vari kunoona mukadzi uyo anoima iguru pamba apa adonha pasi ari kushanyarika. Amai vake vari kushanyarika. Mukoma KB dokumira kuti vanhu vari kuchimani tibatsirewo nenyaya yepamba pakafa amai nemwana vanhu vachipedza kunoviga munhu. zuva rimwe chete amai nemwana ndiye vanhu murume kwakumhanya kunofugama mberi kwenatezvara hama dzemukadzi akanga afa kuti bedu we ndine mombe 11 dziri mudanga ini ndosara papi zvikanzi una mhosva takabva kare tati tiri kutsvaga munhu akakonzera rufu akatora mweya wemwana wedu. Waida mwana wedu iwe ndoseka ukampapa muviri mwana wacho waimuda bata usati nokuda kwevanhu. Saka nyamutsira panapa ndiye kuti vanhu ava vakatora vachibvaendeswa kupi vachibvaendeswa kumochari vaendeswa kumachari nhasi ichizuva rechi9 vaendeswa kumochari kwakanyararwa izvezvo hapana kana urongo richo chiri kuitika vanhu vese vari kutya mukuwasha kwakusumudza shoko zvakare kuenda kuna natezvara mere zvakare kunovaudza kuti baba mudzimai wangu akafa nemudzimai wenyu akafira kumba kwangu. Saka nhasi tichadzwa mukoma KB shoko richabva kukaenda mhere kuti riri kuti kudii but pamba apa saidi rine guva remukadzi uyu vanhu kwanzi kasvika 6 o'clock akufambirwa ikoko 6 o'clock dzemanheru kangosvika 6 o'clock ikoko mazivano 6 zvose tamboviraga kwanzi akufambwa ikoko sei kwanzi izvo vamwe vandigona tomuona kuti anenge uyu achiitei mushakani kwanzi anooneka senge chimufananidzo chinenge laiti senge manheru kwanzi dzimwe nguva panomboita senge matombo ari kukunguruka anenge aine moto. Saka pamurume wacho asi kugara pamba ipapo akabva pamba akaenda kumba kuvabereki vake zvikanzi murume asi vamautora mashoko ndiri kwanzizo murume akanzi hatina basa newe toda kuziva akatora mweya wemwana wedu kana kune kumwe kwawakabva tiri kusvika ikoko. Kana kune kwawakabva ukauya pamba ipapo akagamuchidzwa mushonga wese wakadarika nemaoko make kusvika wasvika pamwana wedu kana zvakaitika zvese kwazvakabva kwazvakakutangira kunzi ndo kwazviri kuenda kumwana wedu kwese tosvika. Zimbabwe machibva chakuchimani muniti kotani nacho muchida kakupinda muchirongwa kuti mutibate live munongotifonera pa 0713 938538 0713 938538 kana 0789 600 748 0789 600 748. tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu atizira muridzi wenyaya hapo imimi makutotonga mega muri kusvika pakutopera upenyu muridzi asati asvika 0713 938538 back to Zimbabwe ndiri mukati mekuvhabvadzana nekutsodzera dziri kuitika matimana wasenyika ino ndinozva chimuti munenge makabata muri yezimambo muri kufamba nacho wamukaseko baba namai marachebasonzapo chimuti makada vatotsvera wamukaseko Dr. Kandishaya ndinozva kuti wakabata chimuti uri pabhangeti ipapo hitite musimba kumeta bhisare kwabula wayo mama ketariro chimuti makabata kwabula wayako chadhogota mimba yebere wamukaseko etimo mhandu chidoba kufa ndimwari chimuti makabata hango kakuseko zvako chenge basa ramadhambosi wamukaseko bhetha chiri pamukadzaputsapo wamukaseko Sicilia bhanda pamukadzaputsapo chimuti makabata wamukaseko Catherine wakabata chimuti kwanza ndichiseka Catherine Mutasa akabata chimuti kuti zvi yiti muzimba gometi pamwe chena gift Maria Pera wamukaseko Timothy Mpoperi chimuti akabata bosi wangu bosi Charles Shuma vakabata chimuti kwanza ndichisiye wamukaseko bosi zvemunyati vakabata chimuti uri pa Shisha Business Center chimuti wakabata bosi Marecha vakabata chimuti kwanza ndichisiye muri yaZimbabwe rikanikoti zvangu paka ndapindira mapindira papi Highfield Machipisa Lusaka plus Glenville 3 ndosade kudira mzikuri kuprofita
pamwe yaunofamba Yes. pamwe yaunoita sei pamwe yaunofamba inzwai muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa yakaitikira paHighfields mukati meguta reHarare Highfields Lusaka neGlenville 3. Okay. Mwanasikana akura zvikusvika panguva kuda mwana wake anogara ega. Akura sei? 27 years. Okay. Right. Amai vake vakasiyana nababa vake. Iye akura ega. Amai varikunzi vane 53 years anonzwisa. Right. Zvadaro amai avo vakasiyana nemurume vakabva vatsvaga wekugarawo naye. Wokufambidzana naye. Achitouya achigara papi? Pambapa. Amai vanogara vega. So chikomba chaamai ndi baba. Baba mukutamba nemudzimai wawo mumba. Mwanasikana kugara kwaita baba vana amaya. Anambogara asvika ikoko. Angari kumba kwake. Zviyazi kuti kana munhu mukuru vanoshanyiranawo nenguva iyo neiyo. Zvichienderana kuti kumba kwako ruta nezvei. Unogona ngochienda kubasa. Uchitadza kuona nguva kunoona kana mama wako. But muchitaura zuva rakasikwa naMwari pafoni. Ende muri mukati meguta reHarare vese. Baba ava vachigara nemukadzi uyu. Baba vakabva vatora foni yemukadzi wavo. Ndobva vaona namba yemwanasikana uyu. Ndobva vatora namba foni yemukadzi wavo. Vakaziva here kuti mwana wavo baba? Kuti save wakwayoka. Okay. Save wakwe namba. Ende mwana ngara chifoni kari mufondera mwana chichi watu atichitaura. Saka chobva vangutora namba. Ratora namba. Zvikanzi ndobva fona. Zvikanzi yes ndepi. Zvikanzi ndiri right makadii ndiani? Achibva taura zita radzo. Ende zita rako ndakataura nemwana uyu. Iye zita rako chairo. Pakazobuda nyaya iyi. Ritori zita racho chairo. Okay. Ko ndimani? Zvikanzi wakangana here takambosangana padrive ina. Wow. But ndine nguva ndisingasvike kukonzi no nobatika tora namba. Wow. Manyarara. Mangwana achiro chibva fona zvikanzi ndoda kuona ka uripi. Zvikanzi ndogara kupi? Ndogara ku Lusaka. Ndofamba sei kusvika ikoko? Afamba so. Murume afamba. Wapiwa madirection. Paka. Vapindira tete. Pamba. Mwana haasi kuziva kuti ndi baba. Avo vatonzi ko chii unoda baby? Kukwamisana kuchikuru kwa kusiri kwemashoko ekunzi nachikuita sei vari kungoona zviri kuitika kuti murume ari kuita sei ari kundida. Ende musikana anototi ndiye aunza nyaya ari kuti iye pachake atokabira kuti munhu andori nerudo uyu kundifambira kana ndakamupa namba handichasivi handipa mashops chicho sina mumba tora zvinhu zvako zvasina mumba auti zvinhu zvakatora sikukomba kwake zvinosvika $29 magroceries. Okay. Ayo tungoti zvinhu zvemumba mukati magroceries munondidenera zimwe nyaya ana mai mufaro mashoko avanonoke $29 avo vakubva kupi kumashops vakudzokera kupi kumba amai kumakundi zuva rimwe chete rafonera mwanasikana paenda baba kumba ndo zuva ravaenda kumashops kunotenga zvinhu zvemumba. Avo amai kumakunde amai kumakunde jekesa musutu kumakunde kufamba kudzokera kumba vatosvika vakutogara mawadirume edu ayaka mumwe macho pekugara pachoka ndombedaka vagara muya vakutobikirwa varimo. Musikana haasi kutenderera nokuwanza nokuti ari kuti zvinhu zvakaitika izvi handirambi kukombiswa nemunhu wandoda nokuti handina murume ndizvozvo kuti ndamuda nhasi ndamuda mangwana kusora mangwana kana ndavakupa namba sei asi ndinoda munhu wandinoda. Saka baba zvavanga vakuita zvese izvi ndandatopindawo muchiki yekuti munhu ane rudo angatori nemafeelings namutana kana munhu akupisawo zvino mumba kuita sega zvapoka izvi batainyaya Zimbabwe inzwa kwake bibira mzukuru yo ndoneka kuchemba no problem yako mzukuru urikuwa kudzatisi zvadaro muri yeZimbabwe musikana abuda mumbasi ya murume kale sei akarara mumba ndobva ku bathing room akunodi akunogeza achinogeza ikoko mukoma KB akunopedza kugeza uyu atanga abvaenda kunguwa achibvaenda kunguwa
mazuwa ake anga akwana. Aiwa anditi mazuwa ake asi mazuwa ake. Okay. Mazuwa ake aenda kunguwa. Anoti homework kuti obvious sikuona baba visezika. Mangu achida inini. Ana kuvanzira unokuvaratidza zviri kuitika. Akati mungazofunga ndakuita coward ndakuita rafu. Une zviri kuitika. Zvikanzi baby zvinowanika. Okay. Mudhara achibva aenda. Mudhara aenda. Mwana asa 2-3 days. Mudhara kutobvunza kuti alfa uri sei? Uyu mudhara manje uyu achibva enda pa status ya mama vake. Ari kuona munhu ari pa profile pic pa number iyayi. Ndobva afonera sisi vake. Akati iwe munhu ari pa status pa mama uyu ndiani? Zvikanzi wapesera unakomba kwa mama warini kwewe? Ndiye murume arikugara nani? Na mama. Wow. Baba yako kuchita message. Uya kati imi mukundisendera message mota basa kutora manamba mufoni mama wangu yeme. Munozisera kuti mudzimai wenyu ndo mama vangu. Nambe yangu mukuchikwa makatora hebo kasanga ndiri kudrive nikuchichola. Imakatora foni muchi mufoni mama wangu. Ndokutanga kuvakata sei vakata achivakata saka iko zvinozve manje yari kutora ndiye kuti baba vari kunetsa zuva rakasikwa naMwari kwanzi dzimongo ndomutaura kuti ndiri panze ndasvika iko zvino ndouya here ndoda kuuya saka pana sisi vangu ndakabva ndatirega nditi sei ndiudze mama kuti murume zvikanzi mari ukatongoudza mama izvozvoka vanofane bhipi ndobva ambonyarara saka izvezvo hapana mazuva murume akabva anesana namama vave ndobva wasiyana chivaseparata murume ayogara kupi kwake amai ayogara kupi kwake amai vanogara kupi muHarare? vanogara kuGlenview 3 Glenview 3 mwanasikana ndiye anogara kuHighfield kulusaka murume uyu ane mhuri here? No, zvemhuri ari kuti anditozivi kune mhuri anditoti wandoziva inini ndaamai vangu because pakagara namai vangu ndandisina ndombodi ende kubva zero rakauya pamba pakaitika maminimini iwawo ndakatozozva kuti Mwari vane zvimwe zvavanovhara zvokuti dai ndisina kuenda panguva iyo dai murume uyu ndakatosangana nese murume nemukadzi ishi ndaizodii apa chisangana naamai aisangana naamai vake so muri kuti baba Isabel izvozvi murume uyu naamai vemusikana uyu havachawirirani but ndopawesi manje kunetsa musikana uyu saka ndobatwa ndizvo kunyange wakasiyana namai vangu ndakazviziva inini kuti handiyagara namai vangu sababa vangu chero asiyana namai vangu ndopandingati murume uyu iko zvinozvi chiuya kuno ndomashoko akutaura hongu wakaziva kuti ndakanga ndiri murume wamai vangu but takasiyana takarambana saka ndikuda iwewe mama ako ndomuziva pambedha pako ndakandomubarara ndakuya imomo saka kuti ndiite sei nemurume uyu because ndakumutya anytime anogona kundivhurira dhoo kupinda mumba nekuti baba pangu ndasei anopaziva ende choko ndakatenga girosa romba mangu ndaitiwo ndawana munhu ndiresengu 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748 munoti kudini kone itsi chiri kubatanidzira Highfield palusaka neGlenview 3 amai havasi kuziva zvisezvo kuti boyfriend vakatombokanda shoko kumwanasikana wavo ende sisi vake varitotaura kuti kwanzizvo baba ivava vakatombokombisa futi umwe muzukuru wedu kwanzi vari moto saka vanoita basa rokutora manhamba mufoni memukadzi achitevera hama dzacho 10 minutes past 11 22 aende here kunoripota papolisi report aiwa asati ari kumbira kunzwa Zimbabwe adi kuenda andirika papolisi repedyo onotaura nyaya yake onzwa kuti vanomubatsira sei nokuda kwekuti hatizive pfungwa dzina baba pamwe vari kutofunga kuti $29 yawo grocery ngotira masimu anogara ega andite richiita zvarunoita ikoko awo rakaona kuti radhiniwa robva rasiyana nazvo handiri mukuona kuti akasiyana naamai yawo zvanga achida pana amai zvake zvakaita nomuona izvo so akune imwe simu futi akugara naye anozvona ndokufamba kunoita bhurwirwa saka musikana uyu anofanira kuita sei sezvo baba ava vari kunetsa musikana uyu chandinomukurudzira asaudza amai wake bhozi sofa amai nebhuriro rakasiyana bhozi akaudza amai nyaya iyo kai
guri ronogona kubvinyuka kuti mwana wako ndakatanga kudanana naye tanditonetaimudanana pandatodanana newe ndatodanana nemwana wako and amai avo vanogona kutaura kuti iwewe then wakutozondudza nhasi kuti ndo zvaita mudhara webhosi ndasiyana naye andi saka ngaasiyane nazvo asaudza amai nyaya iyo chaanokwanisa kuita apo kapo uyo musikana ngaende kupolisi then anopuwa tsamba ndo ichaita kuti apiwe peace order guru risati serichasvike pamusikana uyu kana raita nharo mapurisa ndianenge akushanda musikana yaanenge akuramba achienda noparipoti polisi kuti munoi akuramba achiita sei panyaya yangu yandakaya naye but akuramba achiita sei achiti tekiteki mapurisa ane basa rawo raakadzidzira anoona yekutamba saka unoripota kumapurisa anonoripota kumapurisa panhau iyo ndozvitori pachena aiwa tinotenda ingoswiresai vaviri vatatu ndatenda madavali futi dzacho utireketepo Alright, 17 minutes past 12 DMR Hawiwa azingaraisa kugrosari ngoti mari yakatengeswa zvimwe mukazotaura kuti grocery panozonetsa wadira kuti grosari unofunga 700 kaigore riyeye kudzura nokudzora ndangariro kudzura nekudzora ndangariro ansai ngoti mari yakashandiswa zvemumba ndangoti baba avo kavava azana baba vatakatarisira muno munyika kuti kana uri baba ende baba ivavo vaida kuti dai kunzi vanhu veukama vagona kutipirana vatora fidzi mwenhamba vapimbira ndovanda kurohwa vaiva uchangova vadaka wadzisira mvura pamoto uchitendera usaka kuvatsava hatisi kuda moyo wakadara wamakenosta aiwa asi vari kubviringidza ka vanhu magariro hati kuda iri moyo wakadara haunambonaka but hazvinambonaka ndozopawo sando kuhama dzine munhu akaurayiwa idzi handi munozoona zandogara ndichitaura zive kuti mabasa ako anokuteverera ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira ekuti dai ivo vasina mbouraya munhu uyo dai ivo vasina kumboitawo zvavaita izvi amai nemwana vakaitirei chawagona hapana jeri rebhindura kunge murume uyo akasungwa kaviri pakaipa akatoipa ende sando kuhama idzo dzinoti musi wafa munhu dzovazaita nyaradzo nekuti hamuuraye munhu ngavedu we asi mukwasha zvinopera zvakanaka nokuti maiguruka mutumbi uri kumochwari pamwe cheteka nahambwe mukwasha ivo vachamuita sei nekuti ivo ndo vakakonzeresa mukwasha hapana zvavachambomuita vachamuita sei akakanganisa kuti anga adanana nemumwe munhu but murume ane kodzero pamwe anga ine rizini yake vaigona kutanga vambonyarara hasha zvinowanika kuti mainosa havangozitambira kahwani baba nosa vava nemwe mukadzi but vanga vasina nidhi yekuti vachazokuudza mwana wevariri ati mukunzwa pakuuraya apa ndo pavakakanganisawo vakakanganisa pakuuraya pavakakanganisa vaigona kumuti he mwana ene pakumuuraya kuti muridzi wacho mhozvo asipo saka vakaitei uyo musikana wekufiyo uyo anofanira kuita sei amakenosa uyu musikana wekufiyo uyu ndaende kwaconstable police kana zvanesa aende kwatafadzwa chekururama kana paepwedzi padhuze kana kwangu kuno kwadhangwezi paepwedzi manani garoziya paepwedzi garoziya manani constable gwena makamboona vanogara muglenudu mungosvika muglenudu chete unobvunza kuti constable gwena unzwe vanobata basa vanomiririra kubva glenudu yese vanoimiririra green valley vanoimirira kudombo vanomiririra nese musero 7 vanomuziva murume yeye mutete ka anambosimba mutete murefu but anobata basa ngaende kunoripota kumapurisa mudzimai wekufiyo aiwa ngaende kumapurisa akapiwa pisoda baba vahambomunetsa asi mai vakasavaudze kuti hazvikwadi kuitira kugarisana zvakanaka zvakaitika hanzi zvakatokura pamwe pacho vanoti hanzi jeri rinokura vanhu vakutaura tete momo kuti yakatambika jeri rinokura saka iyo yakatambika mwari vakatomuona kuti vakaita kuti ave kunguva musi wekutanga uyu manje izvozvo amai vakatoteerera chimuti pamwe vari kutobatanidza metsapa aiwa havambozviziva kuti ndiye havambozviziva nyange vakanzi vaenda kwagogoti horo havambozviziva ndaitokumbira kubvunza mazibaba mateu vakaenda kupi ndiani mazibaba mateu ndiri kuona nhamba vakaenda kupi variko munhu wamwari momhorese mutanda avainosamhoroi kozi chiremba simba ndikungovaona izvovane chikoro chinyowanika aiwa ndikuvaona mumasaisai vamwe vese ndikuvaona but nhamba dzekufona zero asini ndikutoenda ndokomwe kunenge uchivana kuendwa ndakutoenda ikoko tipei futi amakenosa futi dzacho rikaendake ndambokuimbira ika hanzi vanhu vatange vaimba ka
hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua po rikiti zvenge zvamwararika avaiwe tinoda kuzivisa macustomers edu 0713938538 pabodzi na 0789600748 paita munango pantedwe chimuti hello hello murisese mamuka seko mama mamuka here tiri kutaura nani vari kupi namai nenyasha kwachota mai nenyasha pachihota pari sei kwachota pari bhozvo kuti tibatsirei tinzwe mai nenyasha ndimi mamwe madzimai acho anotizira ka aiwa ndinongodeva ndanamata because iyi kuurayana kuna kwaunosvika vazozviona zvavaita nhasika aiwa vanhu ngavasaya nezvekuurayana because mukadzi uyo haana kuuya ega sakadiwa kane murumo ndizvozvo saka bairo wechivirufu ndizvo vazvinobuda nako ikoko mai nenyasha dai manga muri mimi mune murume atizura muri pamba maita sei ndaingonyepedzera kuti washatu shomaka maita sei ashatombouya ka tinozozvidzora zvangu unomboita tu hashati shoma ko zvinorwadza kaizvi aiwa tinotendengo muse maviri vatatu tinzwe ndinongomutsa neishido yangu amai arisi namai dombo namama wangu ari kotafoza amai leni nashavira wangu amai junior vakwana futi po rikiti boom papa wani chinhu chandanzwa chinorema chinogona kutaurwa kana mubhaibheri yes chataurwa namai nenyasha kukwadzisa muvakidzani kana mukada kuziva vanhu vanonzwinisana kazhinji vakidzani but mai nenyasha kuti wekutanga muvakidzani wangu pesi paunopindira pachimuti muvakidzani aiwa vakakosha amai ozokwaziswa zvavo asi wapedza kwaiyo futi kupisa mainenyasha kwachihota 0713938538 kana 0789600748 national fm alo wakomana wekangorongoro jais yes timu rangu zviri sei sei Mr. Intelligence wakataurwa nampoperi kunzi wakashandiswa nemhenawo tizwe chepachimani chakarema pakaipa ndosaka bhozi wakazobvunza kuti chii chisingadyi mapostori 1 katsuro 2 kambewa 3 nguruwe 4 kambira bvunzai mbuya mharara sei nekagiyokati kaunda jesu akanaka yemeniwo waroi havana piro mumba shwa muroyi haana piro shuwa wakadzi ndofunga kuti vanofanira kumbodzikisisa chinhu 1 okay kuti vanofanira kungoziva kuti warume ingori temperature yegudo chero kukanaya chero kukatonhora haripeki bhachi okay vanofanira kutongonzwisisa ipapo ngoti murume anokwanisa kuitawo barika vanofanira kungozvidzora kwete kuzosvika pakutsvaga uroyi nekukuroya mumwe munhu wakomana soka asi zvakaitwa nemurume zvokuti girlfriend yati ndazvitakura ndine pamuviri yobva yanzi haukuziva here kumba huya kunoko ndizvo here izvozvo zvakanyemba zvinogona kutaurika mukutamba sekuti pamwe murume aifungidzwa kuti aida kunzwawo bhozi wakadzi anenge stairi akaita kuti rege nimboteste mumwe wangu kuti anozvibvuma here saka pamwe iye aifungidzwa kuti pamwe majokes saka ndobva angoti kana uchiziva kumba huya uyu ndobva atoita chitoro chokwadi Mr. Intelligence wariko akawanda wandotesta mukomana wako kuti ndine pamuviri pako mukomana bva kuti uyu ari kunyepa rege ningomuti huya tione tinogara takataura kuti poison haitestiwi nerurimi ndo zvakatoitika ipo papa ndosaka manje but wakazokanganisa manje amaine mwana kundotsvaga uroyi kuroya munhu asi ndongotendowo hana tezwa racho akasimba havatangike
ya endi mahandle akaitwa nyaya naNatezvara kakumukwasha uyu. But ndaona hangu kuti mukwasha uyu kuti acharora futi papa. Ingomutsa vaviri vatatu Kelvin. Timu mashasha mamukasei Bosland and British uri sei zvako rigesa muri gwaya tichaona Shumba Makwerere Nobet Chabeta uri sei kona Botora pa Solomio Mike Craig makadiko pachaoma pona Mainosta nobva kuti rigesa muri gwaya na Makwerere aiwa maita basa na mdarangu Steven Siyabhuwa ndinotenda futi kari kukwidza kukwidza kutongeza motikari kaRabson umari 0713-938-538 titendere pari zvino timbopinda kamuchwa mukoma wangu. Ndamuka ndini drive wa Murungu kuno kugirendero paPronova Roses. Tibatsirei tinzwe drive wa Murungu. Baba iwavo hawana kukwana. Vanoda kumborangiwa vanhu vakadaro tisavaregerere. Kana muchiti havana kukwana baba munorevei nekuti vane mhuno, vane makumbo, musoro zvese vamwe vanhu. Zvese zviripo. Vari hafu papfungwa. Ora. Okay. Saka havadikane kuregererwa vanhu vakadaro. Ngavanyadziswe. Mwanasikana oita sei nokuti baba ava vari kuramba vachinetsa. Aiwa. Ngavabudiswe pachena. Havasi baba vake chaivavo. All right. Wabudisa pachena. Ngavayanikiwe. Imhosva here inogona kuripoteka kumapurisa. Munhu yero ngatanga ataurirwa kuna chichi wedunhu imomo anyadziswe. All right. Ngaanyadziswe zvikuru. All right. Ngagadziriswe zvakanaka nokuti mukavaregerera vari kuwanda vanhu rubhiroro izvozvo. Ingomutsai vaviri vatatu drive weMurungu. Ndatenda chaizvo maita basa regai ndikumutsa shefi wangu Kodzwa wakakodzwa kuno panzvimbo namai Kodzwa nemukuru wechechi wangu anonzi vakaisi pachechi yemazichi yechisilamiki maita basa ndoti Pronova hoye uko kwandakabva uko. Futi. Akana mabara. Chickens. Babon. Zviri kufamba here? Iyo inondira matime. Hamusi kunyatso kunzwika foni yenyu? Hanzi kudi? 0713938538 pamwe chete ne0789600748 kana foni yenyu yaita through dzikisai volume yeradio kuitira kuti tinyatso kunzwanana. Hello. Hello. Makadiko. Makadiko mapo. Tiri kukumbira mudzikise volume yeradio. Ndinotenda. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndikutaura naMozisi Muchaona ndinogara kumarondera. Kurise kumarondera. Kumarondera barira. Tibatsirei mukoma. Baba aitofana kutosunga baba ivavo. Mwana wako chai. Mwana anga asingazvizive. Ana anga asingazivi. Mwanasikana akakuti ndimudhara. 0713938538 tiri kukumbira wadi wavateereri kana foni yako yaita through dzikisai volume yeradio kuitira kuti nzwanane mune zvakanaka. Paita muna kubaba Isabel. Hello National FM. Hello. Makadiko baba. Kiripo baladio. Dzikisai volume yeradio. Hello. Kanye babwe. Zviri sei baba? Tiri kuita dambudziko nenhare dzedu 0713938538
tai munobatika sei. Icho kwa dimu dia Zimbabwe vanakashida kundibata munodibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa tinashe gotora Pasolomio po rikiti vuka nyemba bonzo na Washington Maremera aka Boshongora tigumaneka mangwana hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki musale bwino nasgudanga moli mulauzi ndiye anenge achicheza na imwe tsopanopa.